Akadi kuvari mi doitwa innocent ndimshandi wekupigadi ndinenya yandinayo kushungurudza varimi inonzi biosecurity chinonzi biosecurity inzira dzekudzivirira kuti huku dzedu mangwana dzisabatwe nemadiseases anozo affecta huku dzedu dzemazai right chii chinoitwawo chinhu chekutanga chakakosha mazumbo edu ngaave ainge ane chii ane perimeter fence perimeter fence ngaivakwe at least 1 meter kubvawo pazumbo moisa kafenzi kenyu right round zumbo renyu tinogona kushandisa snake proof wire kana kutogona kushandisa mahuswa atinenge tiinawo kana musingakwanisi kutenga chi snake proof wire chinhu chechitu biosecurity utsanana vanhu vamwari tsvagai zvinhu zvekushandisa mumazumbo maprotective clothings twamunoshandisa hembe dzamunoshandisa kunguruve ngadzisave hembe dzinoshanda kuchi kuhuku dzemazai magumboots tsvagai tumajackets kana maoveralls moshanda nazvo kuhuku dzenyu dzechim dzemazai kana iri perimeter fence zvekare ngaive perimeter fence inotangira pasi at least height ngaiite 1 meter munotoona kuti mangwana hamusangani nemaproblems ekuti huku dzangu pari kupinda huku dzechiboy pasi zvekare zumbo ngarive ringe rine chi rine footbath inobatsira kana muchipinda muzumbo munotsika mune chi mune mushonga mufootbath imomo tinoisa madisinfectant tinogona kuita kuisa farmrange tinogona kuisa viracue tinogona kuisa biofem tinogona kuisa formalin akatowandisa depending kuti mumarket masangana neupi zvinokubatsira kuti huku dzenyu dzichengetekewo zvakanaka mvura yedu zvimwe nguva inogona kuita svina nditika mukatumu saka zvamunoitawo kana mvura yenyu yaane matosi yaane majecha yaane zvimwe zvisiri right mvura inobviswa handitika because mukaisiya iri imomo muka inogona kutozova nzvimbo yekuzoti panozoita tumwe tumaparasites maother bacteria maviruses anozokonzeresa huku dzenyu mangwana saka mvura yenyu ikange yaane tsvina bvisai mvura moisa mvura newani nechi nedisinfectant ndinonzi dzanyaradzwa diki ndine 17 years old ndiri muchirongwa chehuku dzepigati nemiwo mukoma newewo hanzvadzi wongorora nemiwo sekuru nemiwo ambuya wongorora nemiwo mukoma newewo hanzvadzi wongorora nemiwo sekuru nemiwo ambuya wongorora varume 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 ndurimonazano vakomana ndurimonazano zvimwendiwe zvimwendiwe iwewe ndurimonazano ndurimonazano vakomana ndurimonazano zvimwendiwe zvimwendiwe iwewe